www.capitalfm.co.zw or listen on the local frequency for Harare and surrounding areas 100.4 FM. Zano rinodarika shungu munhu waMwari mamuka sei? Mamuka sei mwana? Aiwa tamuka kuri sei kwamabva? Aiwa kwakanaka. Zvinokudzwa. Zano rinodarika shungu. Ndoda kubata from the biblical point ekuti Psalms 23 panoti he anoints my head and my cup runneth over. Kuti unozodza musoro wangu namafuta, mukombe unofashuka. Mukombe cup chinhu chawakabata, plan, strategy. But chinounza overflow or increase or profit is the anointing upon the head, which is my ideas are brilliant, mazano. Saka ndakakura ndichiona vanhu vakanyora mabhasikoro kare vanhu vaingonyora rimwe bhasikoro rakanzi kupfuma ishungu. Saka ndakazoona kuti vanhu shungu vanadzo, effort simba riripo, but maplans nemastrategies hapana. So takarerwa mukaucha yekuti kunonzi kushanda kubuda ziya. So uchiona mazuva ano anoita madebate ndingane mari but azoti anoshanda kupi atisambomona ane chichi. Your mind is also in industry. My ideas ako imari, my ideas ako, my strategies. Zvekuti uchaona kuti working smart ne working hard zvineka difference pakuti working hard easier unakashoma kaunowana, but the working head now zvafana kudai. So munhu anogadzira bhara anoita mari kudarika munhu anoshandisa bhara. Boza agadzira bhara arisa pamarket aritengesa achanoshandisa bhara kuti pusha nekudidi hawane zvakawanda darika akagadzira bhara, which means the mind now maplan. Saka mushoko ramwari rinonzi he anoints my head, anozodza musoro mukombe unofashuka. Sa increase haisi kuruoko kubata strategy iplan iripo ndo shungu dzako, but the real thing ndekuva a mind that works, a smart mind yekuronga zvinhu nekuita zvinhu. Saka culture yedu isitine pfungwa yengoti no panongoda shungu, ukangoita shungu chete zvinhu zvoenda. Saka pashungu kazhinji pane maera ekungoti hauna planning, hauna mastrategies ekuronga nekuita chinhu, uda ngoti chinhu chibude. Saka uri munhu ane chivinda akangosimba but haana the mind or the ideas. Saka muchiona kuti ndo challenge yekuti Africa inenge nema resources but ma-Africans mazhinji are poor. So Africa as a continent is rich but most of the Africans are poor. Why? Zvinhu ndezvedu, zvinhu zvacho zviripo, but kuziva kuti zvinoshandei, zvinoitiswei, that mind, that knowledge hapana. Uchaona kuti wese ari kuda diamond, wese akanzi gold anotsvaga bhaya. Hakuna akambogara pasi kuti zvinomboshandeiko zvinhu izvi. Zvinongomainwa zvoendeswa kwazviri kuenda zvinongochengetwa wereka kuti pane zvazvinoshanda. Saka uchaona kuti the mind now, the mind, maplans, mastrategies hapana, but shungu dzekuti chinhu tochishanda, chinhu tochiburitsa, chinhu chinoita zviripo. Uchaona kuti even kubasa kwake munhu wese. Vazhinji vari kungozorepeata zvakaita last Saturday, zvakaita last week, zvakaita nezuro kubasa. Karoutine kokundoti inini ndinotakura zvinoisa apa. Hakuna anombogara pasi kuti pamaitiro andiri kuita kubasa kwangu, nyangwe ndiri kushanda nesimba. Hapana an idea yaninga introduce for things to become better. But nenyaya kuti munhu anongoziva kuti tichangoti mari yacho haichinji ndo yanondotambira, saka kungoenda or repeat the same thing over a time. But uchaona kuti ukaisa ma-ideas, ma-strategies, pane zvimwe zvinhu zvinoona kuita zvakanaka. Besides kuti ndakamirira salary iyoyo. Unaona ma-DJ akawanda, vaimbi vakawanda, but maitirwo anoitwa nemunhu zvino anogona kuva a law of attraction. Ndakambopfuura kunotengeswa mabhero kweke. Oza vanoshedzera mabhero vakomana vanotaura nyaya dzekuti unomira unombonakirwa nezvaari kuita. Wopedzisira wangosumudzawo sheti wakusumudza. Kuda kuti vakaisa a strategy, vakaisa a plan over chinhu chavari kutengesa. Vanhu vese vari kutengesa zvinhu zvakafanana, but mapresentero ari kuita nyaya dzacho nekuchichitsa kwaari kuchiita kuvanhu, that's a plan. So plan pachayo katorika mari kapasite, plan pachayo katorika law of attraction. Saka effort nyangwe iripo, munhu ngaave ne a plan, a strategy yekuti zvinhu zvinofamba sei. Saka kana shoko rati samuchaona kuti munhu anogona kuva ne-artificial hand, munhu anogona kuva ne-artificial leg, but munhu agone kuva ne-artificial head. Why? The head is the engine, is the room yekuti zvinhu zviite. Saka ukashayiwa maoko nemakumbo unogona kutoshanda ukaita mari, but ukashayiwa musoro haushandi, which is musoro ndo the center everything. Saka you need plan, grace, nyasha dzakuti mwari vazodze musoro wako upiwe ma-ideas anoita chinhu chimove forward, ma-ideas anoita zvinhu zvive nekumwe kukura nekumwe kunaka kwacho kunova a law of attraction kuti zvinhu zviite. Saka kazhinji kacho handine shungu ndinomboona bhora. Oza pane timu yekuti bhora rinoiswa kumashure,
vari kutanga kubuilda vachipasirana. Pfungwa yangu ndeyekuti amana time iri kupera, bhora kumberi, buritsai muhondo. Ndakamunza vashedzera kumanike, buritsa bhora muhondo, haringorohwa kumberi. Why? Mukaburitsa muhondo rinodzoka futi muhondo. Why? Rinobuildwa, munoita you lose it easy kana mari rovera kumberi than kuti munobuilda muchienda naro muchipasirana. Saka isusu mati pfungwa kuti ari kutamba bhora rechirungu, kapeti soka, hazvisirizo mani, bhora kumuhondo kana bhora kumberi. Hazvishande. Why? Rinotopiwa kipa upapa defender udzorerwa opa uyu. Vari kucreata space yekuti zvive effective, mari results ari paplan than kungorovera kumberi kuburitsa muhondo. Saka toda kuti life inenge ine principle iyoyo. Tine vanhu vekuti ndine mwana anchiti maybe it's a dangerous thing kuitaura kuvanhu, but it's good to say it. Osapa maplans eupenyu. Tinakaudzana kuti try again. If it don't succeed, try again. But pamwe pacho sometimes to quit is also a strategy. Kumboregedza zvimwe zvinhu. Why? Because pari pekuti munhu unozoona kuti chinhu ichi ukachiregedza oita replan, oita restrategize, unozobuda in a better way than kuti uri kuwanza effort neshungu because haudi kunzi simbe nevanhu. Uri kungovarira kuti zvinobuda chete, ndinoita neshungu, ndinoita neshungu. Sometimes to quit itori strategy very fruitful. Ndakazviona kuti even ukaenda kumacounselors emamarriages, they are there to build. Havana strategy kana plan yekuudza vanhu kuti chinhu ichi chiregedzei. But uchaona kuti kune makezi evanhu vakafa nekuda kwokuti akatya kuti ndichanzi single mother, achiabhiswa, achirohwa, achikuwadzwa. Saka chaiudzwa ndechekuti imba inoshingirirwa, hatina kuudzwa kunzi imba inonakidza, imba yakanaka, takatrainwa mukushinga pachinhu chako. The joy part of it haipo. Zvototi kana joy ikashayika, but kakushinga kana karipo iripo. Saka tine vanhu vafa mumarelationship, kufa chaiyo kuenda kumakuwa. I prefer kuva a single mom than to die nekushaya peace throughout the whole your life, nekuda kungonziwo nevanhu ndine murume wangu, ndine imba yangu. But hazvigone kutaurika isi unenge uchitonzi aiwa uri kuputsa. But zviri nani kuputsa imba pane kuputsa munhu wacho, pane kuti munhu afe. It's better kubuilda munhu ararame than kuda kubuilda chinonzi wanano, vanhu vachifa vari mukati. Saka uchiona munhu anoti aiwa kune kutanzi but for the sake of kids, garai for the sake of kids. Marriage ikashare love, ikanzi iri kugarirwa issue yevana, vana vachasvika pakuona kuti vana havadanani, you kill vana because vakasiyana nemi pakufunga nepakuziva. Vanotoona timu redu haridanani, havawirirani vana, but ivo vari kuti tiri kugarira vana. Mukugarira vana you damage them more than kuti marizaina mabva pashiri. For a while vanorwadziwa, but they will adjust kuti vanhu havaseparata vachawirana than kuti munoseparata murimo muchiti kuprotecta makids amuri kudamage emotionally, mentally, nekuona type of a home isingaite zvachose. Saka muchona tine vamwe vana vanozokura vaine misikanzwa, vane vakararama nevabereki vaigarira vana. Why? Because mukugarira vana kana love musina munoita zvese zvese. Munongoita zvekungoti because tiri pano dangopusha chinhu ichi. So hazvigone kuti marriage counselor ati siyai chinhu ichi, aiwa zviite. But ndoona sekunge mamwe maplans, mamwe mastrategies ari dangerous zvawo, but anogona kuseva munhu pane kuseva marriage munhu achifa. Amen. Saka inyaya yekuti society yedu inojaja now kuti akasiyiwa nemurume bachura agone kugara nemukadzi. But zviri nani kunzi uri bachura kana single mom than kufa. Because vanhu vanosvika pakuita hasha to a level yekuti mumwe anofa, anourayiwa. Right, vanhu vozopedzisira kuti kwadi kusiya, ungafira izvozvo. But the same people ndovaiuya futi vachiti aiwa imba yako inoshingirirwa. Saka vanhu ukada kuvapleasa pane pekutora risk kuti unobuda muchinhu chacho. Saka kuquit sometimes hausi udofo. Bible rangu rinotaura kuna Matthew chapter 2, Joseph achiudzwa in a dream kuti tora mwana utize uende naye Ijipita nokuti Herodhi arikuda kuuraya mwana wari kunzi tiza naye ndiJesu. Jesu akauya kuzofa, but haana kuuya kuzourayiwa, akauya kuzopa upenyu hwake. So Herodhi paari kumuponda semwana, plani yaMwari haina kushanda, but kwese kufa. Kunati pari kudiwa a plan, a strategy to an extent yekuti anoudzwa Bible kona richitaura kuti tizai ari kutaura shoko roti ndiMwari ane masimba ose, anogona kutouraya Faro, Herodhi wacho anoda kuuraya mwana. But ari kuti sometimes to run away hausi kutera. Sometimes to quit or to move out hausi udofo. But iyoyo manje inogona kusaudzwa munhu seadvice bo nochidza una kusimba kana chinhu chiri chako mira ipapo, mira kusvika zvinhu zvabuda. But pamwe to quit or to resign or to move out is also a strategy. Why? Because wabva ipapo une maonero ari different than kuronga zvinhu uri imomo. Kana uri mukati mechinhu une maonero akasiyana nemunhu ari kunze kwechinhu.
saka muchiona kuti coach ane better plan than player ari kutotamba mukati because ari panze akatopita ari kuona zviri kuitika iwe uri involved mukati unononoka kufunga nekuona zvinhu saka there are times zekuti vanhu vanenge vachiti aiwa isi takangotichwa kushinga nekungoramba wakamira pachinhu svika chinhu chabuda kuisa shungu dzako neeffort but I believe kuti result iri more important than effort. Tikaona ziya rawanda maresults ari mashoma kuti adi kumbotsvaga aplan estrategy because chatiri kuda isusu maresults ziya harisiro rinoenda unotenga chinhu kushopa imari yaunenge wabuda nayo pabuda ziya saka uchaona there are times yekuti tinenge tichikoti bosi ashoko rakati munhu achadya cheziya you know that statement yakataurwa paitukwa munhu that was not the original plan yaMwari munhu atadzira Mwari ndopanzi kwawakuenda kuchamera minzwa uchadya cheziya which means ari mugarden nyangwa aibuda ziya aidya out of grace because Mwari vanga vake chakatanga igarden not the man chakatanga mafruits not hunger so kurati Mwari vanga vakaisa a strategy uye airarama as a gardener munhu ari kuisa a plan mugarden kwete ari kuunza maplans but ari kuisa a plan yekuti kuraramike mushe saka Mwari pachavo vanokoshesa mind vanokoshesa brain vanoanointa the mind the knowledge yemunhu saka chona dzimwe nguva takangotrema mukauche yekunzi baba life kungotsungirira so kungoshinga kushinga usina plan kunorwadza kushinga usina strategy kunobohwa why the end result yekushinga kwako nesweat yako haigone kukufadza nekuda kwekuti kushopa utenge nesweat unotenga neresult kuti pawakasweta wakabuda nemari azonzi avanoshanda nesimba komana pay off ne$2 washanda nesimba chabuda chi saka learn to balance saka ndati plan is better than power kana kuti effort pandiri kuti better than ka comparison kwakuti ka effort kanodiwa effort waisa simba waisa washingirira but you need a strategy you need a plan you need the grace of God the mind yako to be anointed so munhu anoenda kubasa oripeta zvaingoita nezuro we expect kuti pane zvichaitika pane zvichachinja no chinhu chinochinjwa chauri kuda kuti chichinje chinochinjwa from the basis ye thinking nemindset yako nekuronga kwako saka zhinji kurerwa kwedu ndikoko kongoti aiwa ukangoshinga chete so vashumba tadzidza kunzi ramai makashinga isikushanda you need to do a plan vanonzi ndogarira vana vangu ndirimo pavana vangu handina kwandinoenda kana muchipisa mukitchen buda yes osa zvinoita sekunge zviri dangerous because unochinzi aiwa mani kana wabuda kuzviti ndopese papa there are times yekuti uchazviona wabva pawaifunzwa kuti pari right ka wazoenda pamwe panodarika ipapo uzoona kuti so right wandaiona ndiri mukati mechino ndandakavharwa kwaiva nezvimwe zviri right kunze but that fear iri mumunhu fear of the unknown kuti kana ndabva ipapa ndozoita sei kana rasiya ichi ndozoita sei yeti pauri papa apadariko kwauchaenda but inyaya yekungoti une vanhu vanokuudzawo kuti bamnini dzikamai munoswera makumusha zvinoita sekunge kumusha hakuna plan hakurongeka kuitike zvinhu imindset takapiwa kunzi unonge watodzikira pasa una chauchaita indobva kudomboshwawo vanhu vari kuita maprojects taakuisa mabhoho pamisha vanhu vari kurima rudi yato farming atoo maplots asi semareserva strategy yemasola nemabhoho takutoita zvekutoti you make money uri ikoko tano kuya kunoko roja 2 rooms maria washanda wepalandroad wotenga shuga zvatopera but unzwa munhu achiti uchaenda kumusha yeti kumusha uchi kuri kuitika mari kudarika munhu ari kuloject town but imindset yatakapiwa manje kuti ukaenda kwatoparara zvinhu zvako hazvibude saka ramba wakashingirira uri ipapo ndati izvo ziya harisiro rinotenga chinotenga imari yawawana pawabuda ziya saka nyaya yekungoti ndiri kubuda ziya ndiri kushanda nesimba ndiri kuisa effort imbolena to balance the effort neresult cheka kuti pa effort yandiri kuisa nesimba rese randiri kuisa what's the result saka zhinji kungoti aiwa kufuma ishungu kangoita shungu unadzo but what's the plan what's the strategy shungu unadzo unotoda kuti nchibude but plan yako yakamira sei mazano awinawo strategy awinayo pachinhu chako unayo ndapi unzi aiwa baba life inongoda kuti ukava nemoyo wakatsungirira so wakasimba ukangoita chinhu chako chinobva chabuda life yaenda the other side rekuti tiri kunyanya bhadhara ismartness of the mind more than the muscle saka uchiona ndimba rere rakachengetera munhu kasina kana tupower so waikane mastrategies nemazano nemaplans ezvinhu akatsaona kuti chindichengeta manje ongopiwawo shoma yekuchengeta munhu asina kuti simbei but ane maplans nemastrategies ezvinhu ukaenda kumusha kana vanhu vachirima nemombe zvegejo zvezvi kamufana kegrade 3 ndokari kutungamirira mombe bhuru donza rine power but sei kwaiswa mufana asina power kumberi ane mind
ane knowledge auza kuti tinotsika apa tiri kuenda apa tiri saka iri donza ringonzi imi mitsano nditevere itai simba renyu but yaine kunoko kuti achiri kudriver the power remombe is this young boy ari kumberi uyu saka life ndo zvairi chinofanirwa kuenda kumberi kwepower iplan iknowledge istrategy saka napasina knowledge pasina strategy pasina plan unenge munhu aenda kuchechi atsanya akachema kuti zvangu zvinofanirwa kubuda aburuka mugomemo motarisira kuti pane zvichaitika pane zvaunotofanirwa kuita. You must anoint your head. Zodzo ngaruye pamusoro wako. Zodzo rikauya pamusoro mukombe zvaunobata maplans ako anoflourisha. Saka nhamo yataita ndeyekuva vanhu vane effort, vane shungu, vane power, but vasina the strategy, the plan yekuti nchacho chinobuda sei. Saka tinongoramba takamira kushungu nekupawa kuti aiwa chinenge chachivindi manje haisi plan kuti zvinobuda chete bho ndiri kuisa simba rangu. Zvinobuda chete bho ndiri kuisa simba rangu. Simba waisa. What's the mind? Iri kurana nekucontrola chino. Hapana. So we need the grace of God to anoint our head, especially as Africa. Because zvimwe zvinhu zvacho tinazvo, simba racho tinaro. But tinongoraniwa tinocontrol nevanhu vasina kana power, vasina kana zvinhu zvacho. Inyaya yekuti ivo vakabhesa pamind, paknowledge. Yekuti God rinoshandei, diamond rinoshandei, marisosi anoita sei. So munhu ari kunzi investor haasi kuuya nezvinhu, ari kuuya nebrain pamusoro pezvinhu zvedu. Because ari kungoya ne-strategy, a plan yekuti kana apa pane ngoda toda kuibvisa tiisa apa tidai. Izvo ndisi tine zvinhu zvacho. But strategy neplan hatina. Saka ane plan nestrategy yezvinhu zvedu munhu ari out. I love scripture book la Genesis 18. Mukadzi anonzi Hagai naIshmaeri anonzi ari mudesert. So vaichema nenyota. Mwari ndokubva vavhura meso amukomana Ishmaeri. Haga mai vacho. Ndokubva vaona tsime remvura. Kwakutora mwana, shoko ndokubva rati chipa mwana mvura. Akanzwiwa kuchema mwana. Bible rinoti I've heard the crying of the child. Mwari ndokubva vavhura meso amai. Anzwiwa kuchema mwana. Ari kuvhurwa meso kuona tsime ndaamai. Sei Mwari vakudhila nekuita sekunge vari kubatsira asina kunzwa kuchema. Uyu chaagona semwana kuchema Mwari wakanzwa tsitsi. But tsitsi dzaMwari dziri kuda kuprovide tsime, mwana patsime anowira mutsime. Saka pakunzwikwa munhu, pakuadresswa munhu asina kunzwiwa but anogona kuhendla kushanda netsime. Ndiye anogona kuchera mvura mutsime achipa mwana. Mwari vanzwa kuchema kwemwana but anovhurwa meso ndaamai vemwana. So same as Africa. Africa ikachema Mwari vanonzwa but uchaona tirikotas yekuchema kwedu ndeye kuda kupinda basa kwete kuita basa. Munamato kuAfrica unetsengirozi kuzoti wabva kuAfrica but toda kutopinda ubasa. Toda kutopinda pazviri kuitwa, hatisida kuita chinhu, hatiite chinhu isusu. Pane vanofanirwa kuuya voita istopinda masystem. Yes. Ndo era yedu yekutoti tinochema Mwari wobva anzwa tiri ana Ishmaeri. But Hagai ndo ari kuuya manje. Tuchemera basa. Yes, kuti kuripinda kwete kuriita. Pana nofana kutoriita ndopinda. Saka Ishmaeri Mwari wakamunzwa kuchema but vakavhura meso yaHagai amai. Why ndo vanogona kudhila netsime? Because uchaona imwe weakness yatinayo ndeyekutoti unopenga nepay ko ukanzi profit. Unoita wakadzifone nepay ko ukanzi maini yacho ndeyako. Mai wekani. Saka uchaona kuti zvakanaka kuti Ishmaeri kana achema Mwari wakakunzwa vanongotsvaga anokutambirisa kwete anokupa zvinhu zvacho. Why? Because at plan kana isipo unogona kuwana zvinhu neeffort but chino maintain iplan. Chivindi chinoita kuti upinde kungoda kwavha ubuda naro but kuramba uine mari akudi chivindi kunoda plan ne strategy. Kubata mari kunogona kushanda power asi kuramba uine mari is the power of the mind. So chino kuti unogona kutodza kuti ndakabata mari yakati ndakabata mari achichameja yakaenda kupi mari iyo iyi utarise munhu wacho kana kusimba hana yakandiwa nepapi mari iyo iyi uchazoona kuti kuva nayo chivindi kuramba uinayo iplan. Saka plan iri greater than effort. Ndo shungu dzatinofanirwa kuva nadzo, ndo zvatofanirwa kuchemera kuti pashungu dzedu dzese dai Mwari atipa nyasha pamind. Tava nemastrategies nemaplans. Aite chinhu chibudire chiende mberi. I'm sure Zimbabwe iri kundinzwa nayo. Yeah. So mfundisi, plan inodzidzirwa here, inokumbirwa here kuti uve neplan muupenyu. Where do you acquire plan? Bible rangu rinoti kana pana asina uchenjeri, must ask of the Lord. Unokumbira kuna Mwari number 1. Number 2, you learn from others. Kudzidza kubva kune vamwe. Because kune zvimwe Mwari zvaakapa vanhu as a gift pakuronga nepakungwara. Kuna vanhu vanonzi magenius. Chiri inbuilt mari. Unoshama kuti tiri zera rimwe tinoswera tichitamba tese but metsika ya parungokwatura. Kune vanhu vangori naturally intelligent. So pamwe pacho you learn from others, pamwe pacho you pray for God to grant you the grace kuti uve nemaplans nemazano ekugona nekuita chinhu. Uye mind yemunhu yakadesignwa to in a way yekuti inofana kuva inodzidzisika. Inogona kudzidza kubva kune vamwe.
like mamuscles ekuti munhu wese akasimba kusvika aenda kujimu nai. Saka pamupambo kuti effort room yekuti uimprove iripo, but zvinotora effort yakuti ndoenda here kujimu andoregeta. Yes. Saka mind kuti uve nemaplans, you learn from others, you also pray to God. So he anoints my head. Ndimwari unotozodza musoro. So chiri kundizodza apa is the grace, the ability to think and strategy and plan things kuti zvinhu zviite zvakanaka. Tonyora manotsi. Yeah. So that's my prayer. Ingave prayer yedu tese kuti Mwari atipe a blessed mind inoronga ma-strategies nema-plans ekuti zvinhu zviite, because shungu tinadzo, simba tinaro. Ndakamboshanda underground mumugodi. Hakuna munhu asina simba, zvinhu zvikakuisa pakona unoita zvese zvese. But mukuita zvese zvese une ma-strategies nema-plans zvibude zvakanaka. So I'll repeat this. Autenge kushop nesweat yawakabuda, unotenga nemari yawakabuda nayo pawakasweta. Saka kunzi kudya cheziya kuriko, but pamwe pacho unogona kutodya ukasaguta. Because uri kuwana zvishoma, ziya rakawanda. Saka munhu ane plan, munhu afana nemunhu ane demo rakarodzwa. Uri kutemba muti, but result inokura and effort yako sweat inoita shoma. Saka munhu ane effort, munhu ane demo, munhu ane zano, munhu ane plan, munhu ane demo rakarodzwa. So skill it sharpens the axe. Kuita kuti kana wakutema sweat rinoita shoma, but ma results anenge akakura. Than kuti demo unaro hauna plan, demo rakagomara, uri kusadhararo, uri kushingirira, chiri kubuda chacho chishoma shoma enda hapana, ende kazhinji unofudza ndakaroiwa. Kuna vanhu vari kubata-bata kumusha, kuna vanhu vari kubata-bata, yeti musoro mako ndomuda kutobatwa batwa. Kune vanhu vanotofudza kuti vakaroiwa, zvekutoti vakaroiwa chaizvo vanodarika zvavari kuita. Havana kutomboroiwa. Because brain gift mind yekuti inofanirwa kushanda, inofanirwa kustretcha. Zvimwe zvinhu Mwari akatozviviga mumauri mubrain dzako, kusvika dzakushanda, dzakuita zvakanaka. Saka nhamo yatinayo ndeyekuti ku-planning side, kuma-strategies, kumazano, atiko. Takarerwa naana kupfuma ishungu. Saka shungu dzaiswa, dzikashayiwa mazano, idemo risina kurodzwa. Tinokuvara neshungu idzodzo, then effort iyoyo uchibalantisa neresult atiko, zvinhu hasi kufamba. So that's my prayer. Ngative nenyasha dzekuti tive ne-mindset inoshanda. Babasa raunoshanda, unomboita one idea one day ngoti chii chandingaimprove, chii chandingaite, chii chingarongwe. But unoona munhu anosvika pangopeta maoko kuti baba kubasa uku, tinongodai pa-B, toenda pa-C, toenda pa-D, ndochaisa nguva yangu yakwana. And you expect routine. Yeah, routine yekutoti ndizvozvo, because une mindset yekuti handipei yacho haichinje. Saka ndinofire yet une chimwe chinhu chaunogona kuimprova nekuita hachisi kusalary kwako, but chiri kukumaketa to a better place. Unobva pauri uchienda kune a better place nekuda kwekuti pane zvimwe zvawaita. Despite kuti salary yako ishoma, waisa chinhu unogona kusumudza station inoika to a level yekuti vanoshama kuti pano pakamboshandwa, but murume uyu unoshanda. And auziva kuti zvinokusvitsa kupi, unoguma uri kupi. But ukati salary haichinje, ndizvozvo bandongoridza music, indotaura nyaya itochaisa toenda. Wanyima plan, wangoisa effort. So effort inokuramba uri pa same place, but plan inoku-uplifta to a better place. Motina Matina Mvangeri, we all pray for that, to be better people. I think you pray for us there. I've seen it. Mungotina matra 1 minute and then we're out. Tona matra 1 minute and then we're out. Atina matra 1 minute so batazo. Okay. And I said 1 minute to one matra. Naro washo. Yeah.
And Dubai. Tinotenda ndoda ndinamate hama dzangu ndoda ndinamate mangwanani ana. I want to pray for our nation. I want to pray nzvimbo dzatinogara, mafamilies atinobva. Mwari utipe nyasha, Mwari utipe zodzo. Shoko rati kudi anozodza musoro namafuta mukombe unofashuka. Overflow is a result of the anointing upon your head. Father, I pray for your grace and your favor upon our nation. Ndiri kunamata Mwari kune mumwe nemumwe kumhuri dzatinobva, mabasa atinobata munyika, nzvimbo dzatiri, tipeiwo zodzo pamusoro pepfungwa dzedu. Tipeiwo nyasha dzekuva nemazano, mastrategies, mabasa atinobata aendeke. Baba, ndakumbira grace and favor upon our heads. Ngaadururwe mafuta, mikombe ngaifashuke. Ndinotaura overflow mumabusiness, overflow careers ese zvatinobata ngazviendeke, nyasha ngadzidururwe. We thank you, Father, in the mighty name of Jesus. Amen. Amen. There's a lot of information that is being shared. Mange makanotigadzirira kuSouth Africa. Akutambira nemukomana. Bati vanhu avamuzive mukomana mwoyo wacho. Kune ane mwoyo wakanaka. Avamuzive vanhu. Havanoita kuvasoshoko. Ari close kunokushanda. Ane mwoyo. So that's that time. Very many thanks. Ini zviri mufunda kuti tine problem. Afrika iri katatu. Unofanana nandino chino mumono wakashamizika. Ada ndemchindo yavamuzive. 9 o'clock time for the news. Wakushamizika nomurira kumwe. Bori gani tichiraundi. Tinotenda Mix next month. totenda. Iri bomu kumasasi. Tinotenda Mwari.